Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatinayo nhasi musoro wenyaya unoti havasi vese vanoti ishe ishe vachapinda muumambo hwaMwari. Havasi vose vanoti ishe ishe vachapinda muushe hwaMwari. Tinotenda vateereri. Tichiri mubhuku raDhaniel, hurukuro yedu tiri kuisusukidza kubva pane zvimwe zvidzidzo zvatakaita kumashure. Saka mufundisi ndokumbira kuti mutore bhaibheri tipinde mukati mechidzidzo. Okay. Pfungwa iyi iri kuti havasi vose vanoti ishe ishe vachapinda muumambo hwaMwari. Iri kuda kutibatsira kuti panopera chidzidzo zvikuru sei vatendi vanzwisise kuti ukange watenda kuna Mwari uchienda kuchechi haibva yatogarantii yekuti kudenga uchaenda. Okay. Haibva yatogarantii kuti zvaunoenda kuchechi, zvaunotenda kuna Mwari zvakutoreva kuti kudenga uchaenda. Kunyangwe zvakakosha kuenda kuchechi. Kunyangwe zvakakosha kuenda kuchechi. Saka inoda kuti hurukuro inyatsotedzwa ichiteererwa zvakanaka. Torai bhaibheri mufundisi. Pana Daniel chapter 7. Verengai verse 25 kusvika pa26. Daniel 7 verse 25. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nokuriparadza kusvikira pakuguma. Zviprofita zvakaratidzwa Daniel patakazvidzidza kumashure, tichitangira kuna Daniel 2 ndobva taenda pana Daniel 7, zvairatidza nhoroondo yenyika inoi kusvikira panonoguma nyika. Saka mukudzidzisa kwaita bhuku raDhaniel rakatidzidzisa kuti nhoroondo iyi kunyange yakamboraramika kumashure, asi tinotangira kuverenga pakingdom kana kuti paumambo hweBhabhironi. Muchiri kuzvitondera kamufundisi? Kuti tikabva Bhabhironi chicha umambo hupi hwakateera? HweMedo-Persia. After hweMedo-Persia kwakateera umambo hupi? HweGreece. After hweGreece kwakauya umambo hupi? Greece yakateerwa neRoman Empire. Yana Kesari. Right. Saka paverengwa naPastor vateereri, panga pakutaurwa umambo hwakazouya after Roman Empire yabanzuka. Vanotedza zvidzidzo izvi muchiri kutondera kuti pakabanzuka Roman Empire pakabuda makingdoms 10. Pa10 iwayo pane humwe umambo hwakasimuka huri hwechi11.
asi pahwaisimuka hwakawisira mamwe madzimambo matatu pasi. Madzimambo akakundwa aiti kudizia maVandals, maOstrogoths nemaheruli. Saka umambo hwaisimuka hwakazosara hwaiwo nemamwe madzimambo 7 kugadzira Europe iriko nhasi. Umambo hutakahuona kuti hwaive the Christian Church muchimiro chayo chemadark ages. Ndizvo zvakafundiswa. Saka pamaverenga pakutsanangurwa zvimwe zvakaitwa nethe Christian Church mazuva emadark ages ine muzinda kuRome, zvakafanana nekuchinjwa kwemutemo waMwari, kutambudza nekuuraya vatsvene vaMwari, nenguva yayakabata ushe yatakadzidza kuti i1260 years dzakapera muna 1798. Ndeipi mitemo yakachinjwa pasi? Kunoti pama10 commandments mutemo number 2 unorambidza kupfugama pamberi pezvifananidzo kana kuzvinamata. Iwoyo wakachinjwa zvikatanga kushandiswa muchechi. Kozoita mutemo wechi4 pama10 commandments unotaura nezvekuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki. Rakachinjwa sabata racho kubva pa7th day kuenda pa1st day of the week. Richiswa pa1st day of the week. Vanhu vakatanga kuchengeta Sunday kubva ipapo sesabata raMwari. Okay. Ndangobvunzira mufundisi kungoitira tiite recap tibatanidze nezvidzidzo zviri kumashure. Saka zvese izvi zvaitwa munhoroondo yeThe Christian Church vateereri. Bhaibheri rakazoburitsa pachena kuti kutonga kweThe Christian Church kwakamboita kunge kwamira mugore ra1798. Saka pazoverengwa namufundisi pabva paburitswa kunzi zvichipera kuitika izvozvo after 1798 bhaibheri rabva rati kutonga kukatanga. Mabata sequence yacho ameno chingoitai rundown kubva kuBhabhilon tisvike pakutonga kuti vaone sequence yacho mafambiro. Mwari vachiisa pachena zvakanangana nekuguma kwenyika nekudzoka kwaJesu. Yes. Vakayewera vatendi kuti tangai kuverenga kubva pamazuva eBhabhiloni. Right. Kune umambo hwaizoteverana. Bhabhiloni ichiteverwa neMiddle Persia, Middle Persia ichiteverwa neGreece, kuchiuya Roman Empire. Roman Empire yaita break up into 10. Kwakazoteera the Christian Church yakasimuka iine simba rezvematongerwo enyika. Ikaparadza maVandals, maOstrogoths nemaheruli. Ndokuzosara yabatana neumwe umambo 7 hwakasara pakuparara kweRoman Empire hunoumba Europe yatiinayo nhasi. Saka zvakanzi the Christian Church ichaexercise masimba ayo kwe1260 years dzakatanga muna 538 AD kunosvika muna 1798. Saka yanzi munguva yekubata kwayo yaizochinja mitemo yaMwari. Ikachinja second commandment, vanhu vakatanga kunamata pamberi pezvifananidzo. Ikachinja the fourth commandment, vanhu vakabva pakunamata musi wechinomwe wevhiki vakuchengeta sabata remusi weSunday. Asi zvakanzi painozoguma masimba ayo kutonga kunobva kwatanga. Thank you. Kureva kuti taakutaura zveperiod after 1798 iri kunzi kutonga kunobva kwadi kwatanga. Patsanangura mufundisi nhoroondo yesei zvinhu zviri kuitika panyika, but kutonga toda kuona kuti kutonga kunenge kuchiitika panyika here. Pana Daniel 7 pastor verengai vhesi 9 na10. Daniel 7 vhesi ya9. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzikwapo, mumwe akakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguvo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake, zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine 10 zvezviuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Saka Daniel paairatidzwa zvinhu zvikuru izvi vateereri akabva aratidzwa judgment ichitanga tapfuura mumakore ana 1798 but iri kuitika kudenga. Akaratidzwa ichiitika kudenga. Saka zviri kuita kunge ambopiwa nhoroondo yepanyika. Ndobva aratidzwa kunzi asi kudenga honai zvatanga kuitika izvo. Ndanzwa pataurwa zvengirozi pastor. Neuyanzi akanga
akakwegura pamazuva ake nemabhuku akazarwa chii chiri kuitika pasta in short takamboita chidzidzo akakwegura pamazuva ake katauriro keshoko kuti ari kutsanangurwa ndimwari iri kunzi ancient of days akabva kare kare kusingaverengwe nguva. Anotangira kuseri kwenguva isati yatombotanga kuverenga. Ndiye mwari akanga akagara pachigaro chiri kutsanangurwa ichi. Ndobva kwanzi izvi kunzi zviuru nezviuru zvaimubatsira dzanga dziri ngirozi dzaive ndo dzakauya nemabhuku. But handina kunzwa vanhu manje vari kutongwa kapo pasi. Vanhu hakuna anenge ariko mufundisi. Kunenge kungori nengirozi naMwari, because ngirozi ndo dzinorekodha zvese zviri kuitika pasi pano. Chinhu chimwe nechimwe chaitwa nemunhu chinorekodwa nengirozi. Saka ngirozi dzinonoprezenta mabhuku aya kuna Mwari. Zvakanyorwa imomo ndozvoshandiswa pajudgment iyoyo. Saka pane vhesi randoda kuti muverenge kuna 1 Peter 4 verse 17. Rinotibatsira kuti tinzwise kuti rutongo ruri kuitika nderwevanhu vese here. Rutongo ruri kuitika kudenga kuti nderwevanhu vese here. 1 Peter 4 verengai Peter wakutanga 4 verse ya 17. Yes. Nokuti nguva yasvika yokuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kana kukatanga kwatiri, kuguma kwavasingateereri evhangeri yaMwari kuchagoveiko? Hanzi kutonga kuri kutangira paimba yaMwari. Paimba yaMwari kureva chechika, kureva vanonamata. Saka yobva yanzi saka vasinganamate mugumo wacho wakamira sei kana vanonamata vachitozombosvika pakuscrutinizwa. Ameno muri kunzwa here zvandikuedza kutsanangura kuti bhaibheri riri kuti vanonamata kana vari vanotoscrutinizwa kuti vaone kunzi kunamata kwacho kuri sei, ko vagara vasina hanya nekunamata kutorwa kuti mugumo wacho iwoyo hauna kuita zvakanaka. Saka judgment iri kuitika ivateereri ndeye vanhu vanonamata kana kuti vakamboita zvekunamata. Ameno zviri kunzwisika, zviri kujeka ka. Ndoda kuti muverenge Jeremiah tizokomenda panzwisiko kuti rutongo rwakatanga urwu after 1798, but muzvidzidzo zvakapfuura takatodzidza kuti zvakatanga 1844. Toda kunzwa kuti rutongo irworwo pastor ruri kuinvolva anani. Verengai pana Jeremiah 17 verse 13. Jeremiah 17 verse 13. Yes pastor. Imi Jehovha, tariro yaIsraeri, vose vanokurashai vachanyadziswa, vanotsauka kwandiri vachanyorwa muvhu, nokuti vakarasha Jehovha, iro tsime remvura menyu. Ndimai ndaidira kuti makamboidzidzisa pane chimwe chikamu. Ndaidira kuti muri kuti imi marekodzi ari kudenga, kwete kuti imimi ndozvitotaura bhaibheri, mune madetails ekurarama kwese kunenge kuchiita vanhu vakambonamata. Panapa ndanzwa vamwe vari kunzi havasi kunyorwa mumabhuku, vari kunyorwa pavhu. Chii chiri kuitika pa? Makamboitsanangura zvakanaka. Zvinonzi vakaramba Mwari ndo vanonyorwa muvhu. Vanonyorwa kuti pastor kunyora muvhu kureva kuti hazvisiri permanent. Nekuti pasi pakanyorwa vana vachitamba zviya vachinyora, pakaona zvinopfuura nepo kutodzimika, mhepo ikavhuvhuta zvinobva. Saka kureva kuti marekodzi avo chero vangaite zvakanaka, kana akanyorwa pavhu hapana anomachengeta. In other words, tiri kuti rutongo nderwevese vanonamata vakatombodedza zita raMwari. Then vasina hapana need yekurekodha zvinhu zvavo. Hazviyerwa, hazvina need yekuzviyera because hazvina kwazviri kuenda. In other words, munhu asina kutomborejista hamakirwe. Aiwa, kaunogomakirwa. Hazvigoni. Saka kuri kumakirwa vakamborejista. Saka judgment inotaurwa naDaniel chapter 7 ijudgment ine chekuita nevanhu vemuimba yaMwari kana kuti vatendi kana kuti vanonamata. Ndoda kuti tichienda tinzwe pana Hebrews 9 pastor verse ya 27, because pane question inobva yanzi saka kana rutongo rwacho ruri kuitika ko vakafa. Mainzwa mubvunzo kunoda kupindurwa ko vakafa, because mukudzidzisa kwebhaibheri judgment yakatanga 1844. Saka panobva paita mubvunzo kuti vanhu vairarama before 1844, even after 1844 yacho kune vanhu vakatofa. Zvinomira sei? Verengai Hebrews 9 verse 27. Hebrews 9 verse ya 27. Uye vanhu zvavakatemerwa kuti vafe kamwe chete kutongeswa kugotevera.
Saka bhaibheri riri kutotsanangura kuti even munhu afa nyaya yejudgment inoteera bedzi. Nekuti marekodzi anosara aripo. Ndopandaida kutotaura kuti muri kufolowa kateerera kuti judgment iri kuitika kudenga hakuna munhu ari kuendako. Marekodzi ndo ariko. Saka even ukafa kana kuti uri mupenyu hazvina zvazvinokanganisa because chiri kushandiswa kujudgment yekudenga marekodzi ane madetails ekurarama kwakaita munhu wese. Saka hazvina zvazvinokanganisa, chingotsinira ipapo na2 Timothy pastor chapter 4 verse ya 1. 2 Timothy chapter 4 verse ya 1. Timothy wechipiri chapter 4 verse 1. Ndinokupupurira kwazvo pamberi paMwari naKristu Jesu, iye uchatonga vapenyu navakafa pakuonekwa kwake noushe hwake. Saka Jesu kana kuti nyaya yerutongo ichatonga vapenyu nevakafa. Chiri kushanda anenge ari marekodzi. Mapabata here vateereri kuti rutongo rwevese vanotenda muna Mwari. Muenzaniso wandingape mufundisi ndewekuti tomboti kambani iri kutsvaga vanoishandira. Maybe wakaita advert zviya zvekushambadzira kuti tichada vanhu kana ndeve marketing kana vechi makambozvicherechedza kuti vanhu vakaaplya vanozodedzwa kuinterview. Vemakambani vaya vateereri havangokaruka vauya kumba kwenyu voti uya kuinterview iwe usina umboaplya. Interview iya vanenge vauda kukuongorora kuti vaone kuti unokodzera here pabasa iri. In other words, bhaibheri riri kuti vanointerviewa ndevakaaplya. Chiisai mumutauro wejudgment ipasi. Kureva kuti vakamborejista kunamata kutenda kwavo muna Jesu ndo vega vachaongororwa. Kuti vaongororwa nzi vanodhisevhera kuti vachizopinda denga. Hapangatange kuongororwa munhu asina kumbobvira akaita hanya nazvo. Saka muri kuona bhaibheri riri kuti rutongo runderevese vakaita hanya nenyaya dzekumbonamata vatendi. Vasina kumboaplya munyaya dzacho dzekuti vanoda kuzoenda kunogara naMwari kudenga, hapana nidhi yekuvaongorora. Saka todaona kuti standard inenge ichishandiswa ndeipi? Kureva kuti vanenge vachiyerwa nei? Because pamainterview mumakambani ukaaplya unogona kunzwa iti toda munhu ane experience ye2 years, toda munhu ane drivers license, anogona zvakati. Saka parutongoru zvii zvinoshandiswa naMwari kuti uzonzi iwe wabudirira, iwe wakundikana. Verengai kuna James chapter 2 verse 10 to 12. James 2 verse ya 10. Nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvose. Nokuti iye wakati usaita upombwe ndiyewo wakati usauraya. Zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya wava mudariko womurayiro. Tavurai uye itai savanhu vanozotongwa nomurayiro wokusunungurwa. Saka standard of judgment inenge ichishandiswa mutemo waMwari ndo zviri kutaura bhaibheri. Saka bhaibheri kutokurudzira kuti wedweka raramai, yakurudziro kunemi vatendi kuti raramai itai zvese muchiziva kuti mutemo waMwari ndo uchashandiswa pajudgment. Maybe tisatanzwa kambo, verengai pana Muparidzi 12 pastor verse ya 13 na 14. Muparidzi 12 verse 13 na 14. Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa here: itya Mwari uchengete mirayiro yake, nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika, kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa. Toda kutenda, ngatimbonzwa kambo touya toenderera mberi nechidzidzo chedu. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi
ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Havasi vese vanoti ishe ishe vachapinda muumambo hwaMwari. Ndizvozvo pastor, because muchikamu chapfuura taona kuti kune rutongo ruri kuitika rwekuongorora vanoti ishe ishe, vatendi vese. Tazopedzisira nekuona kuti standard inenge ichishandiswa, munhu wese marekodzi akari mumabhuku ekudenga pane vanonamata anenge achiyerwa pachishandiswa mutemo waMwari. Saka zviri kutaurwa naDhaniel izvi nemi vateereri, Jesu akazvitaura mune mumwe mufananidzo, asi achida kungoburitsa pfungwa imwe chete yekuti havazi vese vanenge vatenda kuna Mwari vanobva vatonzi vachapinda muushe hwaMwari. Pane mufananidzo unopiwa naJesu pana Matthew 22 pastor. Verengai kubva verse 1 mosvika verse 7. Mateo 22 verse ya 1 to 7. Zvino Jesu akapindura akataurazve navo nemifananidzo akati, ushe hwokudenga hungafananidzwa nomumwe mambo akaitira mwanakomana wake mutambo wokuwana. Akatuma varanda vake kundodana avo vakanga vakokerwa kumutambo wokuwana, vakaramba kuuya. Akatumazve vamwe varanda akati, udzai vakakokerwa muti, tarirai ndagadzira chisusuro changu, nzombe dzangu nezvakakora zvangu zvabayiwa, zvinhu zvose zvagadzirwa, uyai kumutambo wokuwana. Asi havana kurangarira. Vakaenda mumwe kumunda wake, mumwe kukutengesa kwake, vamwe vakabata varanda vake, vakavaitira zvakaipa, vakavauraya. Zvino mambo akatsamwa, akatuma hondo dzake, akaparadza vaya vakavauraya, akapisa guta ravo. Mufananidzo wakanga uri kupiwa naJesu waida kubatsira vanhu verudzi rwechiIsraeri. Jesu akanga ari kutsanangura zano ranga riri kuitwa naMwari kuedza kuvabatsira, kuti rudzi rwaive rwadanwa kubva pakudedzwa kwasekuru vavo Abhurahamu, chinangwa chavo chiri chekuti vagova ivo vanodzidzisa dzimwe ndudzi kuti Mwari anonamatwa sei. Ende chinangwa chacho chaive futi chekuti mudzinza ravo muzobuda muponesi anoita kuti marudzi ese epanyika akomborerwa. Saka pakutsanangura kwemufananidzo uyu pachinzi mambo angaita mutambo akatuma varanda kuti vakakokwa chiuyai zvinhu zvaaraiti, kwaive kuedza kutsanangura zvaiitwa nevaprofita, vana Isaya naJeremia, vachitumwa kwaIsraeri kusvika pana John Mubhabhatidzi, kuri kuedza kukwenenzvera rudzuru rwevaIsraeri kuti vapinde pabasa chairo ravaivadeedzerwa, asi vairamba, uye vairamba kutotenda muna Jesu. Saka vakaramba vachikurudzirwa
kusvika vatozoudzwa kunzi aiwa ndabaya nzombe yangu yakakora chachirahwe chekureva kuti kristu anga afa pamuchinjiko. Membeye muchiramba kutenda kwaari, still chingouyai muite basa ramakadeedzerwa. Vakasvika pakuramba. Saka mufananidzo wamaverenga, hanzi mambo angaita mutambo akazosvika pakutsamwa, ndobva atendera kuti guta revanhu ava ripiswe nemoto. Ichi chiitiko chakazoitika muna AD 70 Jerusalem parakapiswa nemoto najeneral uya ainzi Titus wevaroma, rakabva raparadzwa. Saka Mwari haana kuita give up pazano iri rekuti ndudzi dzese dzisvike pakuziva Mwari dzikomborerwe. Chiverengai muchibva ipapo moverenga vhesi 8 kusvika pa10. Mateo 22 vhesi ya 8 kuenda pa10. Zvino akati kuvaranda vake, mutambo wokuwana wakagadzirwa, asi vakanga vakokerwa vakanga vasina kufanirwa. Naizvozvo endai kumharadzano dzenzira mukokere kumutambo vose vamunowana. Varanda ivavo vakabudira kunzira vakaunganidza vose vavakawana, vakaipa nevakanaka. Imba yekuwana ikazara navagere. Saka nyaya iyi yakabva yakondinya vateereri. Hanzi mambo uyu akabva ati aiyo, ini ndoda kutozoti vanhu vauye pamutambo uyu zvichingonoreva shungu dzina Mwari dzekuti tizokumbana naye muupenyu husingaperi tapinda muumambo. Saka hanzi vanhu vakabva vatumwa pasi. Zvikanzi chiendai mungonodedza chero wamasangana naye munzira. Ngaauye, ndoda kuti mumba mangu muzare nevanhu. Saka chachirahwe mufananidzo chaireva kufamba kwakachiita vhangeri nevadzidzi vaJesu nana Pauro kusvikira risvike kuAsia, kuAmerica nekuAfrica, even nekuno kwatiri. Shungu yanga neMwari ndeyekuti vanhu vese ngavachuya, rudzi ruya rwandatora ruri special rwaramba. Saka hanzi zvakaitwa izvozvo pastor, imba iyi ikazara nevakanaka nevakaipa. Vese vakabvuma kukokwa kwaiita kuya, ndobva vasikozadza muimba iyi. Manzwa here panzi vakanaka nevakaipa. Mapacherechedzana. But mukunaka kwavo nekuipa kwavo, vese vaive vabvuma kukokwa. Ani mazonaka. Pavakanzi muri kukokwa kune mutambo vakabvuma. But Bhaibheri razoti haro pakati pavo paive nevakanaka nevakaipa. Saka ndingari kuti mufananidzo iparable ine zvayaireva. Toda kutanga taona kuti imba iyi mainzi nemukuru uyu, itai kuti vanhu vazadze imba yangu, yaimirira chii? Ameno tikufamba tese. Kuti mambo akaita mutambo uyu achiitira mwanakomana wake. Yes. Anzi ane imba yakanga yakagadzirirwa mutambo. Yes. Saka mubvunzo wedu uri kuti toda kuti titange tanzwa kuti mutambo uyu sezvo uri mufananidzwa iri kurukura nezvawo. Imba ine zvainofananidzira, ndo kana ndisina kukanganisa kunzwa. Ndizvozvo. Toda kutanga tanzwa kuti imba iyi inomirira chii mumufananidzo. Ndokuti tizozwa kuti vakokwa vari kunzi vakaipa nevakanaka chii. Saka verengai kuna Timothy wekutanga chapter 3 verse 15. Timothy wekutanga 3 verse 15. Verse ndeya 15. Zvino kana ndikanonoka, ndinoda kuti uzive kuti vanhu vanofanira kufamba sei mumba maMwari, iyo kereke yaMwari mupenyu, mbiru nechitsigiro chazvokwadi. Saka imba yaMwari Bhaibheri riri kuti ichechi yaMwari. Apa pari kunzi chechi ka, uyu mufananidzo hapasi kurehwa building. Pari kurehwa vatendi. Vatendi kana vauya pamwe chete, ndo inonzi imba yaMwari, ndo inonzi chechi. Zvabatika kai. Saka mumufananidzo manje painzi kokerai vanhu imba yangu izare. Mufananidzo uri kuti rudzi rwevaIsraeri vakundikana pabasa ravaivadeedzerwa. Mwari akaita zano rekuti vanhu vese vanzwe vhangeri vauye kuchechi. Vese vanoda chero vasiri vaIsraeri. Chero vasiri vaIsraeri vauye vapinde muimba yaMwari kana kuti vave vatendi, vave chechi yaMwari. Pari kujeka kapa. Saka kana handisi kana ndanyatsokunzwa zvakanaka. Yes, pastor. Muri kuburitsa kuti mimi chechi kureva kuti kusangana kwevatendi ndo inonzi imba yaMwari. Ndizvozvo. Mapabata zvakanaka. Asi musakanganwa kuti pari kunzi mufananidzo yakazara nevakanaka nevakaipa. Kureva kuti
pari kusangana vana vaMwari vanonamata pane vakanaka nevakaipa. Yes, pakati pevanonzi vatendi mufananidzo yotoburitsa kuti pane vakanaka nevakaipa. Okay. Saka toda kuona kuti kana zvadaro ipo pato nevakanaka nevakaipa pfungwa ina Mwari ndeipi? Pana Mateo 22 paya. Dzokera ipapo muverenge vhesi 11 nevhesi ya 12. Mateo 22 vhesi 11. Zvino mambo akati achipinda kuzoona vagere pakudya, akaona munhu asina kupfeka nguo yomutambo wokuwana. Akati kwaari, "Shamwari, wapinda pano seiko usina nguo yemutambo wokuwana?" Akanyarara. Maona zvaakuzoitika panapa. Mutambo uyu hausati watanga. Right. Mutambo uri kungofanonongedzera kukumbana kuchaita muridzi wemutambo nemwanakomana wake nevakokwa. Ichifanonongedzera kuzopinda muumambo hwaMwari. Saka zviri kunzi mutambo usati watanga. Muridzi wemutambo mambo akanoinspekta vanhu. Alright. Vapinda muimba yake, tati imba yake chii? Ndo chechi pavatendi. Saka pari kubuda kuti muridzi wemutambo akanoinspekta vatendi. Alright, kureva kuti chechi iri kupinda pakuongororwa. Iri kupinda pakuongororwa. Ndevadaidzwa vakabvuma kuuya kuchechi. Ndevadaidzwa vaya vakauya, but vauya muridzi wemutambo ari kuvaongorora. Amenoti zviri kubatika kavateereri. Saka vari kusvika panguva yekuongororwa. Saka hanzi vachiongororwa. Ndoda kuti muzoona zvandakafunga pamusoro penyaya iyi. Ndakanyora nechirungu pandaigadzira chidzidzo ichi pastor. Ndakati the bad and the good were offered a wedding garment. Hanzi vakanaka nevakaipa vese vakapiwa nguo yomutambo. Because hapaizoita uyu ega obvunzwa kunzi sei usina nguo yemutambo. Ipo pasina zvamborongwa kuti vanhu vawane nguo yacho. Kureva kuti tichiteera mufananidzo wemataurirwo avaitwa, vanhu ava havana kubva kudzimba vachiti tiri kuenda kumuchato. Right. Vaitove nenzendo dzavo kwavaienda. Exactly. Ndobva vasanganikwa navo munzira. Zvikanzi chikonerai kwamambo. Kwaita mutambo wokuwana. Kwaita mutambo. Ndobva vapinda. Saka munhu aiuya ari kubva kumunda, dai kuri kuti tiri kutambanudza, anga ari parwendo rwake nezvaakapfeka. Saka vadaroka mambo paakuongorora vanhu achizoona mumwe munhu asina nguo yemutambo, kureva kuti akatoona kuti zvimiro zvavauya nazvo hazviite. Gandivape nguo yemutambo kuti vaite kunge vanofanana. Hani mazonaka. Ndanyora imwe point yekuti uyu akabvunzwa uyu, he was speechless. Why did he remain silent? Itondibatsirawo kupindura. Akashaya chekutaura. Saka mubvunzo uri kuti nemhaka yei akaramba akanyarara. Because dai aibva kumunda aine hovhorosi yake ka. Angadai akangopindura kuti aiwa kandiri kubva kumunda ndandine hovhorosi. Chindibatsira imi sei akaramba akanyarara. Zviri kubuda pachena pakasito ndezvekuti vanhu ava vaiti kana vasvika vosvikonzi musati mapinda muimba yemutambo zvekupfeka izvi. Right. Zvinoenderana nechataunganira. Right. Saka iwo ukapiwa woramba kupfeka kana kuti worega kupfeka, ukazobvunzwa kuti iwo nemhaka yei usina kupfeka zvakaita vamwe, haugone kuti ndashaya kana kuti ndajumiwa ndandisina kugadzirira. Right. Nekuti nguo dzacho dziripo dziri kupiwa pachena. Right. Ndizvozvo chai. In other words, mutambo uri kuburitsa kuti vatendi takokwa kuuya kuna Mwari. We don't come at our own terms. Isai kushona pasi. Kuti kana tikakokwa kuuya kuna Mwari, yes, hatiuye nezvatiri isusu ndozvotouya nazvo pamberi paMwari. Atidaro. Because Mwari ari kuzoratidza kuti pane nguva yaari kuongorora vese. Kakunyarara aka pastor. Pane imwe point yandanyora yekuti he could have gone and took the garment. Paabvunzwa. Aigona kungosimuka omhanya kunotora hembe yacho. Anditika. But iye akaramba akangogara ari zii. Saka zvakakonfuse muridzi wemutambo because paigona kuita excuse yekuti sorry ndazongopinda ndichimhanya mirai ndinopiwa. But iye akaramba akagara asingapindure futi chinhu kuratidza kuti haana reason yekuti sei asina nguo yemutambo. Saka zviri kukujekerera here vateereri kuti zvataurwa naDhaniel zvekuti vatendi vese
rutongo rwuri kuenderera mberi kudenga vachiongororwa kuti vanokodzera here kupinda muumambo. ndo nyaya imwe chete iri kuburitswa nemufananidzo yekuti vatendi takokwa kuuya kuna Mwari. Vamwe tistorina rwendo rwekuti tinoda Mwari, but patakanzwa vhangeri takadayira tikauya. Saka chinobva chazoitwa naMwari ndechekuti tisati tapinda muumambo hwake anochiongorora kuti tine nguo here yemutambo. Kuti ikoko manje pastor? Nemamwe manzwi Mwari anoti kana tauya zviya kuchechi kuzonamata anoda kuona kuti matiri mune unhu here hwaKristu hunotarisirwa. Ibvai maverenga zvakazarurwa 19 vhesi ya8. Zvakazarurwa 19 vhesi ya8. vhesi ndeya8. Akapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka unopenya usine tsvina, nokuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Mukudzidzwa kwebhaibheri panoramba pachitaurwa zvegamendi, mucheka unopfekwa nevatsvene, rinenge richinoburitsa kuti mutendi abvuma kutora kururama kwaKristu okupfeka iye. Zvinorayirwa naKristu, kudzidzisa kwaKristu nesimba rinotobva kuna Kristu kuti tirarame zvaanoda. Mutenda akabvuma kugashira izvozvo. Bhaibheri rinodzidzisa sekunge zvinonzi anenge apfeka nguo yabva kuna Kristu. Amenoti pari kujeka kapo. Saka muchirawe ichi mufananidzo wapiwa naJesu pastor, pari kunoburitswa kuti vatendi patinokokwa nevhangeri kuuya kuna Mwari, tisati tanopinda kudenga, tisati tapinda muushe hwaMwari, ivo Mwari vanoita ongororo kuinspekta kuti vatenda ava zvavari kuda kudeedzwa nezita rangu vari kubvuma here kupfeka kururama kwangu. Ani mazviona manjeka anenge achionekwa asina kupfeka kururama kwaJesu ya ndiye ataurwa mufananidzo achibvunzwa kuti ko iwewe uri kudei pano? Iwe usina kururama kwaJesu. Maunzwa mubvunzo wacho wakafanana nekunge vatendi vese vakateerera zvino Mwari ari kutotibvunza kuti muri kudeiko munyaya dzekunamata kana muchiramba kururama kwaJesu? Saka panoitwa sei pastor? Ndoda kuti tizonzwa kambo kedu kuti tifambe nechidzidzo kuti kana nyaya iri kubuda yakadai, izvinezvi tine vakawanda vanotonamata but havadi kururama kwaJesu. In fact zita racho rekutoti Jesu havaride. Papanoitwa sei manje? Ipo paine ongororo iri kuitwa iyi yekutoti paone kunzi munhu wese ane nguo here yemutambo. Chinoda zvaMwari unoziva ndezvekungoisira munhu pachena. Kana wafunga zvekunamata tenda muna Jesu wacho, wogashira zvaanorayira kuti itai chekuti nechekuti nechekuti. Nekuti kana iwe ukada kuzviuyira semafungira ako zvinoskoramba kukwana mune zviri kudiwa naMwari. Kana chinangwa chako chiri chekuzopinda muushe hwaMwari, then chitouya sezviri kutaurwa naMwari wacho. Ndizvo zvateereri. Kudenga hakusi kwekuti tingade kufadzana kana kunyepera chingoti tichatongopinda uyo achiita zvaanoita achidai. Bhaibheri kuisa pachena tisati tapinda kudenga pane kuongorora kuri kuitwa. Ingoverengai vhesi iri tozoskoritaura tambonzwa kambo. Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Matthew 7. Vateereri inzwai vhesi iri tichaskoritaura tanzwa kambo. Matthew 7 verse 21. Havasi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda muushe hwokudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai. Ibvai kwandiri imi vaiti wokusarurama. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemwi, mananda andibata, chiripo cha mpupuri, ndiwige muponesi, akara kwa nyarara, munanditungamira, kumushawe kurenga, ndimwi chidziwiriro, akuchina chechimwe, musandisiye ndega, tenzi mundibatsire, ndosimbira kunemwi, rubatsiro zverangu, mundifukidze ini, ngemapapu
mapiro yenyu ndimwi Kristu ndinoda zvese zvomunondipa simudza waputika rapanyi vanorara zita renyu royera ini ndega ndashata ndazara ngezvitema mwazara dinemutsa kunemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehuruguro yedu. Havasi vose vanoti ishe ishe vachapinda muushe hwaMwari. toda kutenda mamaverenga pastor vanga vativerengera kuna Matthew 7 verse 21 to 23 inoti havasi vose ndopabva musoro wechidzidzo vanoti ishe ishe vachapinda muushe hwaMwari asi avo vanoita kuda kwaMwari. Mufananidzo watanga tichiteedza kumashure pastor wemutambo uya waisa pachena kuti vatendi patinogamuchira vhangeri tobvuma kuuya kuna Mwari. Mwari anenge achitarisira kuti tisauye nemaconditions edu. Saka pavhesi ramapedzisira kuverenga paita pfungwa mbiri dziri kurwisana. Hanzi naMwari havasi vese vanoti ishe ishe kuri havatenda vanonamata vachapinda muushe hwaMwari asi vanoita kudii kuda kwaMwari. Saka condition iri kudiwa pamukomana womufananidzo uya aifana kubvuma nguo yemutambo. Vatendi tinofana kubvuma kuita kuda kwaMwari kuti tipinde muushe. But pabva paitowo vatendi vabva vapindura pavhesi ramaverenga pastor vabva vati ishe inga takadzinga mweya yetsvina muzita renyu tikaita mabasa esimba muzita renyu tikaporesa vairwara muzita renyu. Saka pari kuita kunenge kukakavadzana. Mwari achiti vandinoda kuti vasikopinda kuno kudenga ndevanoita kuda kwangu. Pobva paita vari kupindura vachiti tiri kuzvinzwa but hamutariso here mabasa esimba atiri kuita. Amenoti mungabatsirike tingapabatsire sei vateereri ipapapo. Pari kubudisa imwe pfungwa kasoni yekuti munhu anogona kuenda kuchechi otoita minana kutoita mashiripiti nezita raJesu zvekuti munhu anogona kutoporesa vanorwara iye asiri kuenda kudenga iye wacho aporesa. Anogona kutodzinga madhimoni nezita raJesu asi iye asiri kuenda kudenga. Saka munhu anogona kana kutopa nherera chikafu kupa shirikadzi magumbeze nehembe asi iye Mwari asingamuzive. Ndo zviri kubudiswa nendima iyi. Saka bhaibheri pariri kuti anoita kuda kwaMwari ndiye achapinda riri kuti now pakuda kwaMwari kunoputirwa pazvinhu zvingaita zviviri mukusamaraiza. Chekutanga kutenda muna Jesu saishe namuponesi. Chechipiri kuchengeta mirayiro yaMwari. Toda kutenda. Hatidzokei kumufananidzo wedu uya tione mukomana uya. Mukomana uya toda kuzoenda kuna Isaya manje. Zvaidiwa namambo kuti munhu wese apiwe hembe yemutambo opinda mukati. Iye akaramba. Akaramba nguwe. Kurudziro iripo vateereri ndeyekuti patinouya kuna Mwari tisauye nemaconditions edu. Hatibvumei zviri kudiwa naMwari wacho ndiye muridzi wedenga. Saka chimiro chaapanyika pastor iye zvinezvi pakati pevanoti ishe ishe vanonamata chimiro chiri panyika izvinezvi ndechekuti vanhu vane maconditions avo sekunge vari kuti Mwari tigashirei takadaro zvaiita mukomana womufananidzo ari kuti ndigashirei pamutambo uno ndine hovhorosi yangu. Saka ndo chimiro chaane vanhu chekuti ingotigashirai takadaro bedzi. Saka Isaya akaratidzwa chimiro ichocho muchiprofita pana Isaya 4 pastor verengai verse 1. Isaya 4 verse 1. Yes. Nezuva iro vakadzi vanomwe vachabata murume mumwe vachiti tichadya zvokudya zvedu tichafuka zvokufuka zvedu tinongoda kudanwa nezita rako bedzi
bvisa kunyadzwa kwedu. Chaive chiprofita ichi. Pari kutsanangurwa kunzi hanzi pachasvika imwe nguva. Havasi kutaura zvemabarika ari kwezvinezvi. Hanzi yekuti vakadzi vanomwe vachanobatirira pamurume mumwe chete. Right. Voti chatiri kungoda izita rako. Kungonzi mainhingi tichidedzwa nesenemu yako iwe murume iwewe. Don't worry, usafunga kuti tinoda food yaunotipa kana hembe dzaunotitengera izo tinozvinoyanazvo tega. Uri kunzwa chirawe? Yeah. Toda kungoti tikasike kunzwa kuti zvairevei. Chekutanga ngatitange taona kuti murume uyu zvaigona kurevei Isaiah achiratidzwa nyaya iyi. Nekuti chiprofita chiri kutaurwa ichi. Endai pana Isaiah 54 vhesi ya5. Isaiah 54. Tisingakanganwa kuti tiri kutaura nyaya yevatendi nekuzoenda kwavo kudenga. Isaiah 54 vhesi ya5. Nokuti muiti wako ndiye murume wako, Jehovha wehondo ndiro zita rake, mutsvene waIsraeri ndiye mudzikinuri wako, iye uchanzi Mwari wenyika yose. Mukutaura kwebhaibheri vateereri, pane parinoburitsa pachena kuti kana taakutaura nyaya yevatendi tichivafananidza naKristu ukama ihwohwo kuti hubatike zviri nyore. Mubhaibheri Mwari anowanzoshandisa muenzaniso wemudzimai nemurume wake. Sezvinotaurwa kuna vaEfeso. VaEfeso chii? VaEfeso. Exactly. Verengai kana maamuinayo padhuze. Iverenge vaEfeso 5. VaEfeso 5. Verse 32. Inobva yaita kuti zvatukedza kutsanangura zvijeke kuti vanhu vabate kuti chii chaitaurwa naIsaiah. Ephesians 5 verse ya 32. Chakavanzika ichi chikuru, asi ndinotaura zvaKristu nezvekereke. Panapa bhaibheri renge rapedza kutaura ukama hunofanira kuwanikwa pakati pemurume nemudzimai wake, richiti varume idai mudzimai wenyu, madzimai zviisei pasi pevarume venyu. Ndobva bhaibheri rapedzisira richiti patinenge tiri kutaura ukama huri pakati pemurume nemudzimai wake, tinenge tichifanonongedzera chinhu ichi chakatovanzika chirahwe chikuru chinonongedzera ukama huri pana Kristu nekereke kureva vatendi. Right. Ndofunga pajeka. Yeah, pari kujeka. Saka muchirahwe chataurwa naIsaiah kwanzi vakadzi vanomwe vachanobatirira pamurume mumwe chete. Ndofunga zvakubva zvajeka. Murume uyu ndiani? Murume ndiKristu. Kunzi vakadzi vanomwe vateereri. Namba yekuti 7 muchiprofita ndofunga zvidzidzo zvichazoya kumberi handitika inoisa pachena kuti ida ungoreva mukuzara. Iri kunoburitsa kuti madzimai 7 tati mudzimai yachi ndokereke. Kuri hazvinamato kana kuti kereke kana kuti machechi. Mukuwanda kwawo vachada kudaidzwa nezita remurume hwana anova Jesu. Pari kujeka kana vodaidzwa nezita remurume hwana anova Jesu. Vanda kungonzi maKristu vachitora zita iri. But havasi kuda kuzodya zvinoprovaidwa nemurume uyu. Ende havasi kuda kuzopfeka zvinoprovhaidwa nemurume uyu. Amene kuti pari kukujekera. Idzokororei munzwe Isaiah 4 vhesi ya 1. Isaiah 4 vhesi ya 1. Nezuva iro vakadzi vanomwe vachabata murume mumwe vachiti, tichadya zvokudya zvedu, tichafuka zvokufuka zvedu, tinongoda kudanwa zita rako bedzi, bvisa kunyadzwa kwedu. Saka pana pari kuburitswa chimiro chiri panyika yezvino chemachechi. Chekuti zita rekunzi maKristu vanoda. Kunzi unonamata here, uri muKristu here. Saka vanhu vese vari kubatirira pazita iroro, machechi ese. But pari kunoita dambudziko hanzi vari kuzoramba kuti Kristu uyu wavabatirira pavari avaprovide nefudhu iye. Avaprovide nezvekupfeka fudhu chii pastor? Fudhu kana tichiwerenga zvekudya nonzi shoko raMwari. Jesu anoti apa nahararame nechingwa bedzi asi nemashoko anobva kuna Mwari. Asi pavateereri ndachasha kuti komufundisi chii? Chikafu bhaibheri rinenge richireva shoko raMwari. Jesu achiedzwa paya akati munhu angararame nechingwa bedzi asi neshoko rinobuda mumuromo maMwari. Saka chimiro chekuti machechi anenge aripo but vachiramba dzidziso yeshoko raMwari. Hembe idzi tadzidzidza pamufananidzo uya kuti kururama kwaKristu. Saka chimiro chiri panyika nhasi vateereri ndechekuti vatendi vese vanoda kudedzwa kuti maKristu, asi zvinorayirwa neshoko raMwari havadi. Kururama kwaKristu kucho havadi. Saka mazoona bhaibheri rati havazi vose vanoti ishe ishe.
mukuona dambudziko riripo amene utsananguraiwo nemavara enyu. Kana ndabata zvakanaka nokuti vanhu kuda kuuya kuchechi vanoda, right, nekuti asi zveshuwa unonzwa tombozona kana mudzinhamo unonzwa vakuru venharaunda vakutaura maona here ndo kunonzi kuvigwa kauko munhu aikona kubva wagara usina chechi, sarudza yako chechi, pamachechi ese akawanda, right, munhu ngaaite chechi yakewo, zvekuti shungu dzekuti vanhu vesaite makristu dziripo. asi ndofunga zvikonzero zvacho zvikuendera kumachechi because munhu anenge akunzi unobva wavigwa zvakanaka, anditi mazviona, but hapana kukurudzira kunobva kuvatungamiriri venharaunda kwekuti endai kuchechi mugoponeswa. Very good. Ende mukutsanangura nezva kurudziro inoitwa iya yakanaka, yakafanana nemunhu ari kuti handei kumurume wedu Jesu. But pari kuzoita dambudziko vanhu vakurudzirwa kudaroka, ngavabva vakurudzira futi kuti kana taenda taakudedzwa nezita raJesu kunzi makristu, ngatichiitai futi fudhu yatinodya sevatendi rive shoko raMwari, totora kururama kwaMwari. Ipapo ndo pari kubva panonetsa. Saka chidzidzo chinechi chiri kubva chauya seyambiro pastor, kuti dhenja yazviinazvo atendi kuti tinoda kuramba tichingonzi makristu. Shoko raMwari kunova kudya kwaKristu hatidi. Vamwe tinobva tatoti isa hatishandise bhaibheri, vamwe vanobva vatovhika pastor, asi zita rekunzi makristu vari kudii? Vari kurida. Tochienda pakuti weduwe kuti tiregererwe zvivi, munhu ukunde zvakaipa, simba iroro rinobva kuna Jesu. Vamwe vanobva vatoti Jesu wacho hatitende kwaari, mudzimu wevarungu. Muri kuona zvikuitika, asi zita rekunzi makristu vari kudii? Rekuti vanzi vanonamata Mwari. Saka chidzidzo ichi chiri kutoya seyambiro kuti pakadai apa pane rutongo ruri kuitika kudenga, ruri kuongorora kuti munhu akapfeka here kururama kwaKristu, ruri kuongorora kuti munhu ari kushandisa here kuda kwaMwari sezvazvinowanikwa mubhaibheri. Dzokororai Matthew 7 verse 21 to 23 pastor. Matthew 7 verse 21 to 23. Havazi vose vanoti kwandiri Ishe, Ishe vachapinda muushe hwokudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai. Ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Saka Mwari ari kuisa pachena kuti pavatendi pane uongororo ichaitwa. Vamwe vachazokaruka vakupiwa verdict yekuti ibvai kwandiri. Saka uongororo iyi ndo yakatanga 1844. Vasina kunzwa chidzidzo chekumashure muchazochiwana. Kubvira mugore ra1844 kune rutongo ruri kuitika kudenga. Vanhu hatiendeko, marekodzi ndiwo ariko. Marekodzi ari kuongororwa ndeevatendi vese vakambobvuma kukokwa kuuya kumutambo wekuti tigoenda kumusoro kudenga. Saka ndo zviri kutariswa izvozvo. Saka zvinhu zvakakosha pastor sofa pane zvandaona muchidzidzo. Munhu ngaabvume nguo yemutambo kunova kururama kwaJesu. Ndo patinowana kuregerwa zvitadzo. Ndo patinowana simba rekukunda zvakaipa. Chechipiri, munhu ngaabvume fudhu inoprovaidwa naKristu rinova shoko raMwari. Vanhu ngavabvume kuteerera zviri mushoko raMwari. Dzokai kuparebo iyaya yaMatthew 22 verse 11 to 12. Matthew 22 verse 11 to 12. Zvino mambo akati achipinda kuzoona vagere pakudya, akaona munhu asina kupfeka nguo yomutambo wokuwana. Akati kwaari, shamwari, wapinda pano seiko usine nguo yomutambo wokuwana? Akanyarara. Apa manje pastor ndibatsirei nemashoko akanaka. Mubvunzo wakabvunzwa namambo achibvunza uyo anga angopinda achiti handidi kutora nguo yemutambo. Ndoda kuti tiusvitse kuvateereri nenzira yakanaka. Because kuvateereri kwamuruku kunotori nevari kudedzwa kuti makristu. But dambudziko riripo manje nderekuti tadedzwa kuuya pane maconditions ari kudiwa nemuridzi ane denga ratoda kuzoenda. Saka mubvunzo uri kunzi nhai veduwe, mapinda sei, muri kudedzwa sei kunzi makristu, asi muri kuramba nguo yemutambo kururama kwaJesu, muri kuramba chikafu chinoprovaidwa naJesu rinova shoko rake. Ameno, svitsai mubvunzo uyu.
because pakabvunza apa dai kuri kuti pamwe taivepo paipiwa nyaya zvaida kuburitswa nemufananidzo uyu, munhu indofunga akatombopiwa nguva abvunzwa mubvunzo indobva aramba akanyarara. Ndopai pandambotaura pai kuti ndofunga paive nemukana wekuti ati sorry, mirai ndimhanye panze ndinotora nguo yemutambo. Saka ndikutofunga zvinogona kudaro kuvateereri vedu, kuine vari kutofunga kuti vari kukaundwa pavatendi vatone zita rekunzi makristu, vekuti vane mukana wekuti vagone kutoti sori izveshuwa nyaya iyi yakakosha, mirai tigadzirise. Ameno isai mumashoko enyu pasi. Nemamwe manzwi uyu zvauri mufananidzo uchitoredzera vanonamata paine nyaya yekuzoenda kudenga. Right, Pastor. Jesu anogona kubvunza kuti nai mai, kwemimi sei muri kuramba muchiita zvekunamata musina kubhabhatidzwa zvinodiwa nebhaibheri? Right. Ndizvozvo Pastor. Umwe anogona kubvunza kuti iwewe sei uri kushingaira mune zvechechi asi usingatende muna Jesu wacho? Umwe agogona kubvunza kuti kwaiwewe sei uri kuramba uri bhizi nezvekunamata asi usingadi kuchengeta sabata racho remusi wechinomwe wevhiki? Saka tingati unogona kududzirwa nepari kusiyirirwa nemunhu. Tine zvimiro zvakasiyana, but kwese iri kuramba ichiuya ichiti kuda kwaMwari kwakaiswa mushoko raMwari. Zvinobatsirei wedu kuti tirambe tichienda kumachechi, irwo rutongo ruri kuitika kudenga, pakupedzisira kwacho totadza kuzoenda kudenga kwacho. Hatiregei kuseta maconditions isusu. Mwari mushoko rake akaisa zvinogona kuti tiponeseke. Chii chakazoitika mufananidzo verse 13 na 14 pasi? Mateo 22 verse 18. Zvino mamba akati kuvaranda, musungei makumbo nemaoko, mumukandirei kunze murima, apo pachava nokuchema nokugeda-geda kwameno, nokuti vazhinji vakadanwa, asi vakasanangurwa vashoma. Saka Mwari ari kutozviziva kuti vhangeri pariri kuuya riri kudeedza vanhu vakawanda, but Mwari iye ari kuziva kuti madeedzwa, tadeedzwa, pane kuongorora kunoitwa, pozoselektwa vanoita kuda kwaMwari. Saka chidzidzo chikuti havazi vose vanoti ishe ishe vachapinda muushe hwaMwari. Saka paakaramba akati tuzu muchinda waye asingapinduri, mambo akatoziva kuti haabatsiriki. But inini hangu zvandinoramba ndichifunga pasi pamubvunzo uyu, panongoda kuti ungoti soriga ndimhanye ndinotora hembe yacho pasi. Saka iye akangoramba ari zii. Kureva kuti vanhu vari kutonzwa zvinhu izvi nhasika vari kutodenwa kuti endai munogadzirisa panofanira kugadziriswa. Irombo rakaipa manje kuti kune mwana anenge achizinzwa anongoramba ari tuzu. Kuti tuzu kunorehwa namufundisi ndekwekuti unoramba ungori pane zvauri kunze zvacho ugadzirise. Asi usiri kuita. Saka mhedzisiro chinzwai zvakazarwa 22 mubva maoneka vateereri vedu. Mwari anosara asina option. Munhu akaramba akangoti ziya asida kuita macorrection. Zvakazarwa 22 vhesi ya 10 to 12 mubva maoneka vateereri vedu kana makomenda vhesi iwayo. Zvakazarwa 22 vhesi 10. Ipapo akati kwandiri, usazarira mashoko okuprofita kwebhuku iyi nokuti nguva yava pedyo. Usina kururama ngaaramba achiita zvisakarurama, une tsvina ngaaramba achisvibiswa, wakarurama ngaaramba achiita zvakarurama, mutsvene ngaaramba achiitwa mutsvene. Tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nomumwe sezvaakabata. Panapa pari kuburitswa pachena kuti pane nguva, nekuti tanzwa kuti rutongo riri kuenda mberi riri kuitika kudenga. Pane nguva ichapera rutongo rwavo. Kana rutongo rwapera kudenga vanenge vaakuziva kuti ava vakazvinzwa vakaramba kunogadzirisa. Vakagadzirisa ndo vachapuwa mubayiro wokunogara naJesu nekusingaperi. Vakaramba ndo vasingazogoni kupinda muumambo naJesu. Vangaitaurwa kunzi havazi vese vanoti ishe ishe. Saka toda kumukurudzirai vateereri, manzwa zvinhu izvi, namatai muti Mwari ndipei simba chero zvichindigozhera ndiende kunogadzirisa pandinofanira kugadzirisa, kuti timire munzvimbo dzedu takamirira kuuya kwatenzi wedu agotitora tigoenda kumusha. Vane mibvunzo vanoda kubatsira, pavanoda kubatsirwa, tibatei panhare dzinotevera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Uyanyi mudzimbu mchene zadzanyi moyo wangu
Zion.